inonzi hazvine muzondiva ndaripotera baba ndani 17 years baba wachindishungurudza. Baba wakarora umwe mukadzi wakamutengera stendi, wakarora wechi2 wakamutengera stendi, wakarora umwe wechi3 wakamutengera stendi. Nandina kana stendi ndinoloja chindibhadhara rendi yacho ati ndibhadhare rendi haadi, chinditengera chikafu haadi. Saka nyanyi iri pakuti nyangu iri pakuti murume uyo anouya kumba kwangu kana asina mari, kana ane mari haumuwani, anototiza haoneki. Saroti andibudire pachena kuti achiri kundida here. Aiwa ini ndinoloja ndogara hangu ndega ndozvibhadhara ndi ndega. Ko ndiwangu ndisingagare nene baba. Aiwa murume ndewangu. Murume ndewangu. kundire pachena ndangangoshamisa kuti chiona wachitanza saka paakanganisa iwe hautaura kuti ndakamboshamisa. Pane maduties avataura akufanira kutwana baba uri kuaita aiwa ko kana uchaita kunwa mai vaingia zvoitika ndezvoti mari ngapa munhu zvinoitika mai munhu anokwanisa kunge achiramba zvezvinosvika obva aramba vatoramba vakuda stendi nerotations isina mari yavo chivaudza kuti mimi makashaya stendi nechikonzero chokudai chokudai mazvinzwisisa. Hapana kana mari yakamboya nayo kuti anzvenga titsvage mari stendi. Unozongonzwa kuti watenga mari wandotsvaga uri mumba mangu, wakangoiwana mari kubvatiza hawaoneki. Hapana kana musi wakambondita mai mwana edu unotsvaga stendi. Ndofunga pane musi wakatondita enda kuaufa unobvunza kuti mastendi akuita mari. Ndikatobuda ini ndikatoenda kuaufa ndikanotsvaga ndikanobvunza ndikaudzwa zvikanzi munhu akabhadha 1.5 wobva waratidzwa ubva waka. Kubva ipapo wangoti ndikuita plan. Hapana kana musi wakazombowe svika nanhasi ndakazonzwa ratenga stendi machakonda watowaka 2 rooms ndiyakugara zvamai manje. Saka mari yacho wakambondipa yacho kuti zvoni ndakazoti inini ndoda stendi kana kandakaparuzevha chaipo hapana. Nongonzwa kuti munhu atenga stendi yese mastendi wakatenga kuno kwachakonda kuno kwavari mari ndinoona 2 ndakarwa 2004 mumwe wachane 19 years mumwe wachane 16 years. Wasara kuno rendi inondobhadhara ndinongara ndisina mari vana vasikana vakomana nani vakomana vese ndogara 2 imwe ndivanenge ndei unobhadhara mari ndobhadhara $60. sake iwe chamari amai vati andikudiriwo pachena uchiri kuda mukadzi wako here amai andikuri kuda zvokuti kuti kudiwa ndiri kudai nenyaya vanonyema kundida chako chakawandida siaoiweshama kana uchitiwo mudzimai wako ainge ipo ndozvakuti pane zvimwe zvibaba maduties ababa hausikuita aiwa yaunga uchiita
ukabvunza ese madzimai adii kukwira matara. Ukaona mudzimai akusumuka achiti angu akunotsvaga kubatsirwa atoona kuti vanhu vane maduties avo vachiri kuita. Vanobamba ndokundikana. Kana kukundikana unodzokera kumba kamugara pasi amanya baba. Kunyepa mama. Baba wanaka unoripota muno musa 19 May. Ungwato ni mwedzi wabuda kumbosvika nanhasi. Kana foni yawa ndioni. Kana kumbotaura neyo kana musiwo wakatobuda ndakatodza ndikudawo mari yerent. Handina mari yerent. Zvikanzi ndikusara ndichita plan ndine 2. Kazi shumure. Ita plan yekubva yenda. Mari yerent ngari. Akangomenya yerent stand zvinoona ngari. Unoba kutsvaga mari. Wagara unotsvaga mari kuza kutsvaga mari. Nayi. Unoziva kuti mwana wamabushu. Unoziva chaizvo. Kana uri mwana wamabushu zvikureva kuti ivana bushu vacho mwana wavo vanotadza kumuziva. Saka nochitora nesu zvokuti kutora mwana baba wako vanokuziva. Ndikuzivisa munhu mune vana vabushu hanei zvichireva kuti uchanofana kuziva vana vake haasi kutonga vanhu vasiri kana kuti vanobva kwamusana kana kuti vanobva ku ari kutonga vana vanya. Saka nochitaura kusanyepa taurira baba wako chokwadi ndokuti unumuriki iwe une rimwe here zuva rawakauya pamambo uchiti mambo ndaita dambudziko mhuri yangu ndinoda stendi akati iwe uri mwana wako uyu ndomuziva tese kunomuziva ndomuziva zvakanyanya akamboyamudatira mutunofura ndimukadzi wauchinaye Alright, anyways, one pama ya stand. Ndoda kuzwa kuti stand ya wane. Unogara kumi name? Unogara kwadzana. Police, Kwadzana. Kwadzana. Iyo uchigara kuno wanoza vanogara 3. Vari paziya? Dadi vanopaziya here. Kuti amai ava one stand. Vaturo wawe kumba one stand. Munoputwa kuti amai anenge ane stand. I'm sorry, Mom. You mwana wangu. Murume wangu asingazivi chinondishanga. Akatobva wet. Aiwa mani, chisiya ipapo. Ndosi. Aiwa, chimbira ega. Ndamukumbira kuti ndini ndikuchengeta mwana uyu. Ndini ndinomubhadharira rendi, ndini ndinomupa mari yekuhodha kuti atengese. Ndatini muswa 13 ngava. 16 years. 17 rino yatigara ega. Yatigara nevakadzi vakaita kuchinja nekuchwaka. Achisiya mwana wangu achitambura. Ngataure chikwadi murume asakutenderere. Nokuti uyu mwana ari kuita dambudziko. Kana vacho vanoti muri kunza makore avo apa haana kubvira achengeta. Paakangozwa shamba akangodhamba mwana wedu akuroda vakadzi vanotengera stendi. Wedu mwana achiroja. Mari yekuroja papa yekubhadhara renje acho kuti ina handina kana murume. Aunyarere. Asakunyepere murume ngataure chikwadi munomudaro. Anyama inyarere. Matizwi here zvakataura. Ukazvishumura mwana uyu mwana wenyu. Mamai, ndati muramisa 30. Mazwe. Ramisa 30. No, it's all sweet. Hello, tuziwe. Unaanza 36. Kabla ushinyani. Unaora hizo siri.